vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo comment yakanyorwa neumwe mudiwa muteereri achiti panofanira kuti pange pachigadzirwa WhatsApp group Racing and Searching. Still trying to think of the best way yekuti tinge tichiita saizvozvo. Maybe in the meantime zvamunokwanisa kuita ndezvekuti munokwanisa kutumidzira voice notes enyu. Kana matumidzira voice notes ndomabatanidza tobva taisa pachirongwa chedu Racing and Searching. Kana kuti tichaita ari calls mune muchiuya mufona, then we connect, but tinenge tichifanira kuti tinge tichizorekodha kuitira kuti vamwe varambe vachizongouya. So it means kuti kana uri Racing and Searching, kana tikafona tikarekodha, not a video call but a normal call, then we will post here. Ameno kuti munozviona sei muri yeZimbabwe. Asi regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inino I want to confess kuti I tricked my husband into thinking kuti our child is his, but he is not. Munhukadzi ndiye ega anokwanisa kuziva kukasika kuona kuti murume waagere naye anozvarisa here kana kuti kwete. Such was the case that happened between me and my husband. So inini nemurume wangu tiri kugarawo tiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Unfortunately I can't give you a lot of details nekuti inokwanisa kuzoita maxers. So this is what happened to mukoma. Nemurume wangu takati tasangana ndokubva tachizochata paya takanga tichiri kugarawo ikoko kuAfrica, ndokubva tachizouya hedu kunoku, but by that time ndainge ndatova nemwana wangu. So I quickly realized kuti murume wangu iye ane dambudziko nekuda kwezvikonzero zvandisingakwanise kukuzivisai, nekuti zvimwe kuda vamwe vanhu vekuziva vanokwanisa kuzonyumwa. So ndakati ndava kutaura nevamwe vatete vangu vakabva vanditi ichocho chitori chirwere chinotoratidza kuti murume wako haatokwanise kutokupa pamuviri. Ndikabva ndati it is okay, zvinondoita sei? Vakabva vanditi kuti unge uchisevha marriage yako unofanira kuti unge uchitsvaka umwe munhu, kuda kunyange zvikanzi ndewehukama. Painge paine umwe muzukuru uyo wandainge ndakatageta but handina kuzomufarira. Ndiri pakati pekufunga kudaro ndipo apo pandakabva ndachizongofambidzanawo nefriend yake, but chandinongoda kungotendera Mwari ndechekuti ndakazorara nefriend yake apo paainge akadhakwa kudhakwa kwekupera mukoma zvekuti he has no memory I think yekuti takarara tose tainge tiri papati. So iye akatouya nemudzimai wake tiri papati kudaro. It was not only me nemukadzi wacho nemurume wangu naye, but tainge takatowanda. It was a birthday party. Ndopandakabva ndachizowana mukana. Ini ndaitofungidzira kuti munhu asati anyanyisa kutakwa, ndokubva tachizoenda tikanogara mumotikari yakabatira mimba mumotikari. We were at the back of this other pick up kwava kutowaridza paya, ndokubva tarara. Mushure mekunge ndaona kuti baba ava vainge vatorwa neblack out, apa ndainge ndichiri kuda zvekare kuti tinge tichipama, because kana ndakadhakwa ndo zvandinenge ndichinzwa kuda kungoramba ndichingorara nemurume. Pandakaona kuti ainge adhakwa mukoma ndo pandakazoenda hangu ndikanorara ndakatoboekana. Saka pandakangoona kuti asi munhu ari very powerful in bed, ndakabva ndangoboekana naye ndokubva ndasiyana naye ndisingazivi kuti nhumbu yainge yatobata. So mwedzi wakazoti wapera ndokubva ndaona kuti ndainge ndisina kutevera. Mwedzi unotevera ndini uyo ndainge ndava kutorutsa murume wangu paakangozviona kuti mukadzi ava kutorutsa mukoma. Ndakauya ndikaagiwa, akabva abuda nemotikari akaenda, akabva anonditengera zvaakanditengera, ndokubva tatotanga kutofara paya paya achiti nhumbu mukadzi wangu ava nepamuviri. Ndakazvara mwana wangu mukoma, and to this very day ane imwe bondi yakasimbisisa nemwana, but inini semuridzi wemwana ndinotozviziva kutoti haasi mwana wake. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaisirawo vamwene vangu mushonga
ndichida kuti vange vachizofa, asi izvi ndo zvakaitika, and I regret. Ini kwandiri handizivi kuti vanozviziva here kana kuti kwete, because zvakaitika ipapo mukomanasha ndakati ndiri kumusha, saka vamwene vangu inini ndaingonzwa kungovavenga. So the reason as to why ndainge ndichivavenga because vane goita, saka kana ndakavatarisa so ndinenge ndichingovati iri zimai rinenge rinoroya chete. Why rakazoita goita mukore unoyu wekuti hakusisina vanhu vanonzi vanorwara nechirwere chegoita, rinenge rinoroya chete. Ndo zvandakangotanga kungofila pamusoro pavo pandakatanga kuona mapictures avo mushure mekunge ndatumidzirwa mapictures avo nemwana wavo, because takasangana nawo kunoku kuSouth Africa. Saka akabva anditi this is your mother in law. Ndikati yuwi, zimunhu rinotyisa rakadai kuita ritema-tema apa nerwudhuku. Ndikati ndo zvimambuya mbuya zvemumakona izvo zvizvi, but nekudawo marriage yangu ndakatovaisa pastatus. Ndainge ndakatoviga hama dzangu dzose ndisingadi kuti vange vachizviona kuti ndo rumai rwacho rwuri kunzi ndo my mother in law. mukomanashi ndakabwekana hangu, patiko ndaigoita sei. Ndakabva ndachizotanga kugara nahabhibhe wangu zvose zvichitofaya, ende ndaiti kana kangotanga kutaura nyaya yekuti tikufanira kuti tinge tienda kunoona amai vake, ndaibva ndanzwa kugumbuka, kunzwa kutsamwa chaiko chaiko kusvika kwekupedzisira. Mind you, I have freedom of speech because murume wangu iyewo ane zvaanobhelievha mazviri, like kuchechi kwavo ivo social media, it's not like vanotendedzwa kuva too much active on social media. Ameno zvekuchichechi chavo ichocho, but inini ndakaramba ndikati ndingaswera ndichiitiswa zveJehovah's Witness inini manje handiswere ndichiitiswa zvinhu zvakapusa kudaro. Iye anoenda kuchechi kwake, inini ndinoenda kuchechi kwangu. Anenge abwekana anongoita yaanenge achinzwa kuda, kana achida kuroora ngaroore kikikiki. Kuvanobvumidzwa here kuita zvemaparika? Saka ndinotoita zvandinonzwa kuda because they sanctify marriage zvekutodaro. So after tazoita mwana wedu ndo patakabva tachizoenda kumusha mukoma. Takatanga tasvikirawo kumba kwedu ndichiavoida kuti ndige ndichienda kumba kwavo. Ndipo apo pandakabva ndachizonzi kufanira kuti unge uchimbosara kunoku kumusha, iye kune kwaainge achida kumboenda. Mukoma ndakazosara ndiina amai vake. Ndaiti kana ndakavatarisa so ndainzwa ndichida kana kuburitsa, because vane rimwe zigoita so rinenge rakaita kuremberera kuita kunge toki mukoma, ende rinotosemesa. Ndinongonzwa kuvavenga, kuvasema. Nerimwe zuva ndakabuda ndikaenda kumashops, ameno kuti ndakazobatwa nemweya wakaita sei, maybe yainge iri nhau yekuti vainge vakandituka. So vakandituka mukomanachi nekuda kwekuti apo pandainge ndichichera mvura mumugodhi, then kabhaketi kaya ako kataishandisa kucheresa nako mvura kakabva kawiramo mumugodhi. Vakabva vandituka, vakabva vanditi wakakurirepiko iwewe, because hauite zvekukanda nekuti netambo yacho inobva yadambuka. Ndikati mai inopenga, shuwa ingaswera ichipopotera katambo chii chinonzi tambo kwandiri. Ndokubva ndati alright, iri bo. Saka ndakabva ndati you know what, inini zvokuramba ndichinetsana nemi madha imimika handitombodi hangu. Zviri nani kuti ndige ndichinotenga katambo kenyu kushopu, but ndichitaura hangu kudaro ndainge ndichitaura mumwoyo mangu ndakagumbuka. Ndakabva ndachizoenda kushopu ndokubva ndanotenga imwe rope. Ndakazoti ndichibva kwekwe ndikati but ndofanira kuti ndinge ndichiuraya mhani madha iyi. Vayakadya vakawanda, because kana ndikatoita zvemajokisi panapa ndinokwanisa kana kuzotourawa zuva rava kutoda kutovira iri. Ndakanzwa zvichinzi varoi vanotanga kufamba kana zuva radoka. Ndakadzokera kumashops kwekwe ndokubva ndatenga mushonga wepoison. Ndakati ndatenga mushonga wepoison, pandakabika mukoma ndakavapakurira, but sadza iroro mukoma vakangoritora vakabva vati vari kuenda kunodya havo vari kubedroom kwavo. Asi mangwana makuseni mukoma pakazomuka pakafa imbwa mbiri. So handizivi kuti ivo vanozviziva here kuti ndaike ndakavaisira poison kana kuti kwete, because nyaya yacho ichizongotaurwa yaingonzi imbwa idzodzo dzakazonodya chikafu mumaraini, saka pane muvengi uyo akadzipa
poison. Saka ndo zvakaitika izvi mukoma Nashi. Kusvika pari nhasi I avoid kunyange vakada kutaura neni hakusi kunzi like kuvavenga sezvandinoita pandinenge ndichiavoida kutaura navo, but ndinenge ndichitonzwawo kutozvinyarira kuti izvi ndo zvandakavaita, ndainge ndichida kuvauraya but hazvina kuzoita saizvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa ndo paya pavanoti rooranai vematongo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Dambudziko riri pandiri mukoma ndiri kudai so. Inini ndinoti kana ndikangopinda pabasa apo pandinenge ndava kushanda, ndinodzingisa almost vanhu vose nemamwe masenior avo andinenge ndatosvika achishandapo pakambani apo pandinenge ndava kushanda. Handizivi kuti ishave riri pandiri here rinokonzeresa kuti Murungu ange achizotanga kundifarira. Murungu anondifarira zvekuti anotanga kundiudza masecrets nezvose izvo zvinenge zvichimunetsa mumwoyo make. Saka paya pandinenge ndiinaye, because ndinenge ndatova bus boy zvekuti kunyange Murungu akati nhasi tikuda kuenda kuEastern Cape, anoenda neni. Dzimwe nguva inenge ichitombori family business, anongonditi iwewo ndiuri kuenda uchindidriver, inenge itori personal affair. Saka kana tiri murodhi kudaro paya patinenge tava kuzokurukura nyaya dzinosvika pakupera mukoma apa, iwewo semunhu mutema unenge uchida kungoramba uchingotaura nemurungu wako, ndipo pandinobva ndachizotanga kuzonyeya vamwe vandinoshanda navo vemukambani ndichivanyeya kudaro mukoma Nashi. Ndinenge ndava kutaura zvose izvo madhiri ose atinenge tichiita mukambani, zvinozokonzeresa kuti vaya vandinenge ndichishanda navo vange vachizodzingwa basa. So mukoma handizivi kuti zvinokonzerwa nei zvose izvi zvinoitika. Zvatova nenguva zvichingoitika kuti kana ndikangopinda basa ndikatanga kushanda, Murungu anotanga kundifarira, obva atanga kundiudza nhamo dzake dzose. Mukuzonondiudza nhamo dzake dzose ndipo pandinenge ndava kunyeya vamwe avo vandinenge ndichishanda navo. Ndaneta nekuramba ndichingodzingisa vanhu basa apa vanenge vaine mhuri dzavo idzo dzinenge dzichida kudya. I feel really bad nezvose izvo zvandinoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi weakness yangu yandiinayo ndeyekuti kana ndichifamba nemurungu nyaya kana dzikapera, kana niniwo ndikaona kuti nyaya dzapera apa tinenge tichiri nerwendo rwakati rebei rwatinenge tichifanira kuti tinge tichizofamba, hanzi ndo pandinongotanga kungorotomoka ndichinyeya. Hanzi ndichitonyeya nevamwe varungu, ndichitovanyeya zvekare kuti ningi uya bosi, ningi munongovapa zvenyu motikari yenyu, but motikari yenyu iyoyo vakatomboishandisa vakaenda vakanotakura matiles. Hanzi ndakatombozviita izvozvo ndikazotopinda busy namanager wacho iye uyo anoshanda sabosi vedu kana bosi vedu vari busy. Pakaipa kusvika pakunyeya nevarungu. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngativabatsirewo mucomment section kana zviri zvo zvaunoitawo pakambani paunoshanda kuti unonyeya vamwewo vamwe uchivadzingisa mabasa. You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndakanyengerawo sisi vangu chikomba mushure mekunge ndatanga kuchiva bankuru. Saka pfungwa dzangu dzainge dziri dzekuti kana bankuru vakazozvibata kuti sisi vari kuita zvezvikomba, bankuru sezvo taigara tichingotaura vachingoti muramu, ndiri kushungurudzwa nasisi vako, ndichatora hangu iwewe. Apa ndainge ndichangobva kumurume, ndainge ndichiri kuZimbabwe panguva yacho iyoyo pandakaronga zano racho iroro. Ndokubva ndavaudza kuti bankuru nditumidzirei mari, ndichida kuti ndige ndichiswedera padhuze navo. Ndakabva ndachizouya kuno kuJoni, vakanditsvakira pekugara, ndikabva ndatanga kushanda. Ndipo apo pandakabva ndachizopfuurira sisi ndikati imimi sisi munoswera muchishungurudza
kukurudzwa nerimwe zimunhu, tsvakai henyu munhu wamunenge muchifambidzana naye. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vava neboyfriend, saka boyfriend aiva achishanda padhuze neapo pavanoshanda sisi. Ndokubva ndachizotipa banguru ndikabva ndavaudza kuti sisi dzimwe nguva pavanenge vachiti vari kunoita stay in vanenge vachitonorara pamba apo panogara murume iye uyo anoshanda padhuze nepavanoshanda. Saka sisi ndaitoziva kutoti mazuva avo apo pavanoenda kumastay in iwawo enhema musi wakati nemusi wakati, ndikabva ndangoudza banguru ndikati imimi endai ikoko. Sezvo banguru vainge vachizivikanwa, vakazoenda kuya mukoma, it was somewhere kumapast 7 ndokubva vasvika sisi vachinzi havapo, vabuda mukoma. Ivo vakabva vatanga kufonera sisi vachivabvunza kuti ko uripi, apa vainge vakatomira pagedhi reapo painge pachigara murume uya achishanda. Saka murungu wepo akabva achizongosvika akabvunza ivo banguru kuti vainge vachitsvake pagedhi rake, vakabva vamuudza kuti vainge vachitsvaka mukadzi wavo uyo ainge akakembeswa nagarden boy wake. Saka sisi vakabva vazoenda vakabva vazonotorwa nemurungu yawo. Hanzi mumwe wacho ainge achitopopota achivadzinga kuti ko uri kutsvagei pamba pangu nekuti handikuzivi. Kuzonobuda gedhi kudai wanikwe banguru vainge vakatomirawo pagedhi. Ndokuparara kwakaita marriage yavo. Mushure mekunge marriage yavo yaparara, saka ini ndaitozviona sekunge maybe ndainge ndichizotoita mudzimai wabanguru, because vaigara vachingodemba vachiti ndiri kurwadziwa, kana kurara handirari mainini. Asi ndaiti kana ndikada kuti ndou yako here ikoko banguru, vaingoti hazviite mainini. Kuzonosvika ndichizonzwa zvichinzi vainge vakazowana umwe mukadzi uyo wavakatumidzira mari kubva kuZimbabwe. Zvakandirwadza mukoma ndichiona age yake. Mwoyo wangu wakarwadza. Kana sisi mukoma vakarwadziwa zvisingaite, because banguru vakabva vazotora mudzimai wezera rechidiki mukomanachi vakaita kutongotora payunivhesiti, nanhasi uno vachigere naye mudzimai iyeye. So handizivi kuti pandiri vakashora chii, because dzimwe nguva taitomboita nyaya ndichiti ndiri kukunyaradzai ndichitovatumidzirawo even mapictures, kunyange mapictures emuviri wangu ndakashama. But ndakazongonzwa zvichinzi vakanotora zvavo mwana chaichai, mwana mudiki payunivhesiti. Ndizvo zvandakaita, kuparadza kwandakaita marriage yasisi vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu. Strange things indeed they do happen in this world.